Bad Sass come in case you don't know. BIG Entertainment. Mama Vonera so much vibes. BIG Entertainment. Bada General. Rocco DJ Pound. Jaja. Ndokumbera mundizivise zvakaipa nezvakanaka ina tono. Bad Sass come. Okay. Jehovah wangu sandisiye ndichiita zvinhu zvamusingafarire. Mwari wangu sandisiye ndichirasika ndiri ndega ndinopanika. Jehovah wangu sandisiye ndichiita zvinhu zvamusingafarire. Mwari wangu sandisiye ndichipanika ndiri ndega ndinorasika. Zvinhu zvakaoma kwakawanda muyedzo nekuda kwenhamo totsvagawo maredzo. Vamwe vapondesi votipinza nzira dziseredzo toziva zvipi hapachina umberedzo. Ariri bhaibheri vamwe vanotara nyaya yehoso vamwe vanodyisa mwasimbisa bvunza robo kweni ndoenda papo changotera kune hobo ndevhure maziso mkurarama muna popo. Jehovha wangu sandisiye ndichiita zvinhu zvamusingafarire. Mwari wangu sandisiye ndichirasika ndiri ndega ndinopanika. Jehovha wangu sandisiye ndichiita zvinhu zvamusingafarire. Mwari wangu sandisiye ndichipanika ndiri ndega ndinorasika. Pamwe pacho notosvika pakunongonzura kuzama kuvhika namuyandibvudzura imi Mwari wangu itangone ndiri kupupura namekadya mastadisi mugidori kungohukura. Pamwe pacho ndoswerera madhola potu ekarata kwendetengecheputa glu ndozvimwe zvezvinhu zvinosvitsa pamiedzo. Jaja protectai. Mama Vonera so much vibes. Sandisiye ndichiita zvinhu zvamusingafarire. Mwari wangu sandisiye ndichirasika ndiri ndega ndinopanika. Jehovha wangu sandisiye ndichiita zvinhu zvamusingafarire. Mwari wangu sandisiye ndichipanika ndiri ndega ndinorasika. Zvinhu zvakaoma kwakawanda muyedzo nekuda kwenhamo totsvagawo maredzo. Vamwe vapondesi votipinza nzira dziseredzo toziva zvipi hapachina umberedzo. Ariri bhaibheri vamwe vanotara nyaya yehoso vamwe vanodyisa mwasimbisa bvunza robo kweni ndoenda papo changotera kune hobo ndevhure maziso mkurarama muna popo. Jehovha wangu sandisiye ndichiita zvinhu zvamusingafarire. Mwari wangu sandisiye ndichirasika ndiri ndega ndinopanika. Jehovha wangu sandisiye ndichiita zvinhu zvamusingafarire. Mwari wangu sandisiye ndichipanika ndiri ndega ndinorasika. Pamwe pacho notosvika pakunongonzura kuzama kuvhika namuyandibvudzura imi Mwari wangu itangone ndiri kupupura namekadya mastadisi mugidori kungohukura. Pamwe pacho ndoswerera madhola fotu ekarata kwendetengecheputa glu ndozvimwe zvezvinhu zvinosvitsa pamiedzo. Jaja protectai. Mama Vonera so much vibes.